ati ndinenge ndina koma jese yo marwadzi semunhu ari kurohwa marwadzi makadyiwa rimwe bhora ritogohwa marwadzi sekukumburuka msuwa sekukerwa nebhotoro kanodlonyowa marwadzi kurwara zvekutokushwa bhara une maronda hobosi warohwa nemhara marwadzi sekushayabe kurara hauna mari yemugohwa paune chikara marwadzi aya ndo marwadzo marwadzo anotorwadza zvekuti waswera une nzara uzorarira maputi aya ndo marwadzo anotorwadza zvekuti waswera une nzara uzorarira maputi marwadzi sekutyira panonhuwa watozosungirwa wagovatirawa marwadzi wadirwa zvimagatekrawa wopiwa zvimatombo wozoona zvinapawa neniwo ndine zvandoitawo neniwo ndakasikwa sevamwe neniwo ndine zvandogona satana ndikonde saka nchifamba zvinyoro ngekamba vachazviramba zvachaita mangwana neziso reruvengo vakatarisa ini ndakatarisa ndima yangu havana basa handindotandotaya madandara vatumwa vasatani mambara manje zvanchaita mangwana ndichavaradzika nebhutsu mufungeya zvanchaita mangwana ndakakomborerwa oku zviro ndaifona foni waisadaira asi ndakukupudza uchadaira ndakakuona nezuro uchitaya waita asi ndakukupudza uchadaira ini newe we never know pamberi apo zvataizova bati wanyinde kubata ponda itenga chero mafuta waizora mafuta waizora baby Tavamomira kanzi muridzi wesound asi ayana ichengetedza vese vavengi vangu handitasive kana vepadhuze pangu mukoma hekare vakavapenera ground infinity ndatsoka ndine moto saka ni moto unopisa atafa yabo nyusimi atimirire izozo chedu ringori kiyakiya andai ndo vangu vangori mame rangu vachitipisa vachimakisa zvese mumhanzi yangu asi ayana ichitumira inzwi rangu ndakuda kufambira ishe makachena ishe alright chita indi Serious. Yo, Yes, big up, I am. get your crown. Big up, get your crown. riti masiringira toita diki era remusic saka iwo ndi unotwani iwo ndinonzi ati Mr. chimbonzwa kavoice ati vakanditi waraja wasaja ndikati waraja zvikanzi maya wasaja zvikanzi waraja wajajija ndikati ayo handitambi nana siden zvikanzi waraja wajajajajajuja ndikati handombofanana kusukaini zvikanzi waraja jembojajaja abuja ndikati handitotambe naabuja zvikanzi musango bhururuka sehangaiwa dzikamisa hana pano munobhuraiwa musatareziya mukazobayiwa ameno zvavaisa sandakashayiwa izvo nanza vamwe vatiya chimwene zvikanzi nechirudzi chavo aridibeje zvikanzi banana rimenye zvikanzi nemumwe handiride ringandigweje zimajerobojeje zvikanzi nemumwe tora mhaja uri beje uri beje zvikanzi mazindo iwai tikabagweje mandela uiti iwo unotwani iwo ngati ungoiti Mr. Eva aya chimbotidzwisa pasina bhita hatinakodzo alidi Eva smiling right vakawanda vanongoziva zvimavhaibha pamwe munhu wachava muzivi ndiye mukomana wekuimba kutaura testimony andikone kutaura testimony ini nditori testimony andikwanise kutaura testimony nditori testimony ya testimony anditori testimony ya testimony wo ndisina chekupfeka maiti wenchakushongedza nguva inouya ndisina mufaro maiti nyarara siva uchauwana zuva parinobuda dai kunzwa imuchitaura zvinyoronyoro hana yangu maitsitsa zvino unyoro andimboranze tariro yangu kwamuri mwari wangu mawani kati uyu ndani Inonzi Rider Fire.
ini ndobvira ini John hayo da kubvunza uchibvira ndobvira hanzi zvaita ndochigona kana voisi rake ndoigona kamupfekero kake ndokagona zvine basa reiko hazvireve kuti wave Sauro pane zvinambwe zvoda kufambwa manzwa here anapambwa usadherere unonzi Sauro chibaba makuru wani kwendezi anoda kushandirwa uzive kwakabva iwe asi makuda kudzosa Sauro Sauro ndi Sauro makurwira kuita Sauro ndi Sauro chibaba Sauro ndi Sauro apana pauchazoita Sauro makuda kudzosa Sauro ndi Sauro makurwira kuita Sauro ndi Sauro Sauro ndi Sauro nekuti ndine magetsi aonekwe netestimita energy isina kana nocalculator chibaba imimi muri zvivana kadai matombo nyarara yo ba hadi kweyo uyarenga nemsikanzi serial killer. iyo mfana chivoice chipo amapatana akawandisa wataurire yo big up on yourself people me name Serial Killer representing Rare Music kwapana big up on yourself at Rider Fire Alidi What me say? You not touch the electric box. What them talk, what them do? We not coffee be a cup, boy. Respect this DJ cup, belly up. Them bubble themselves like a liquid dick soap. Sitting at them yet. What them be dead? One bullet for your mommy, 10 them coffee dead, boy. Pan them on talk, kunge, pan them bullets. The return of women, diro, simple, my mates. Batandiro, hypocrite, office we dead. Fresh killy bros, Indian come again. Batandiro, Bata, put up again. Batandiro, Again, Batandiro, similar, Batandiro, hypocrite, office we dead. Batandiro, Killy bros, can come again. Batandiro, Bata, put up again. Batandiro, Again, Batandiro. Iwe. Anti afambanti iwe. Utengi we chamba. Anti beminti iwe. Ko. Kureke malif. Aguna Everest. Kwa jenyoro. Aita kene interest. Afamba pota. Asiru MC. Kureke mpeni. Kuna fikade uzi. Charobetera kutoka kwa off-key. Ganzi akakwira manera mwa Brooklyn. Mupema singa cheme anongofira pati. Kusunga kunoda kwe chena kwele off-key. Angwana wa chess man kuri mwe besi MVP. Tatanga tsumo tema tandi ya lockdown key. Red test. ayo last one iwewe last one ndoda chechivoice chekuti indandizozvibona Seminal. The name sorrow ne knowledge. Undercover senge salagage. Undercover dzidzisa bhora vana vavakasenge vatoku college. Undercover bandage. Undercover sangweji. Undercover itira chimero ende kusite kwavo ndakatosiya kune damage. Ko vandopasara maseconds kuno kuti suti no rula sentence. Musharukwa ndibhazuka musandibvunze mburi yakanazve questions. Agara pasinyora homework ende munhu wamwari paka comic. Eudare itemiki kana pana jisi yato pandemic. Saka ndinova suku zonke suku bidi gupengelenge. Hakuzvipa ushingi kupisa grem kana wapedza upengereke. Yes. Yeah man. kumana kwaipa so guys just watch out vafana vari paredeem rinonzi Chiwara Redeem which is coming soon achingositaurira guys andimaize Chiwara mahwani ka vanhu vamwari zvinotoda kuti tingobhalansisa nemi vateereri muchisimbisa plus corona maiziya takapfeka mamask so vakomana vari paredeem rinonzi Chiwara Redeem riri kuuya mai manje maiziya veisana alid art nechi vanhu vafana vari talented maiziya mumbo wapo nzi vapfana maiziya place up